Hello, good people. Yes. So, tavimbisana kuti we need to talk about Stoneridge. So, yeah, this is the video now. But the way I'm going to approach this video is simple. We are going to answer basically 4 questions. Who owns Stoneridge? And it mubvunzo muombe unda kupindurwa iwowo. Then we also need to talk about why the sudden demolitions. We also need to answer that question because vanhu vakaregerwa kune vamwe vanhu vatone ma 15 20 years vachigara muStoneridge, and it why the demolitions now. Then the third question we need to answer as well is the invisible or the political hand irimo. There is no way we can talk about Stoneridge tikasataura politics because everything about Stoneridge is political, and it is so those are the areas we need to talk about. So panenge pane nyaya anditika ndichakumbira munyatsofamba nini zvakanaka because hatisitaura ngano anditika. I'm going to give you my references acho nema documents acho nema courts acho aripo ma court orders acho and stuff so that you understand what really is going on in Stoneridge. Kana uri munhu wokuti wakapinda usingazive because kune vakapinda vachiziva and kwete vakapinda vasingazivi, so ndo patichitaita sei tigone kubatsirana ipapo and because kune vakazouya later on vasimbiswa kuti tane makore tiri muno aiwa zvinhu zvakatosimbiswa izvi hakuna kwatiri kuenda and iwawo vamwe. Then tine another group as well revanhu vakapwanyirwa kuArlington, so you see a pattern here as well of a poor decision making uchiwanda nema politicians as well, and tine vanhu vakapwanyirwa kuArlington vaya and ndo futi the greater chunky yakamuva ichienda kuStoneridge. So these are the things we need to talk about here as well. So the first question is, who really owns Stoneridge? Ownership of Stoneridge is very complicated, and because you need to understand as well that area is Stoneridge yakatokura kudarika ana budiriro wedu, yakakura kudarika ana Highfields, even anana Hatfield, anana Waterfalls, and because you need to understand that papa area size chaiyo it's 50 square kilometers. Yes, that's how big Stoneridge is. And so that area yo Stoneridge yakabva divided into 3 constituencies as well. And kune area Stoneridge iri kufola under Churufamu, tine area Stoneridge iri kufola under Unyani, tine area Stoneridge as well iri kufola under Harare South. So those are the things we need to talk about there, because you see also nyaya dze politics ipapo panyaya kuti one big suburb like that yakufola under 3 constituents is also coming from the size. Yes, Stoneridge. So it's a very complicated area. So ona wekutanga watinogona kutaura nezvayo ipapo anditika ipinako, there is no way atinotaura Stoneridge anana Hopley nana South Park tikasataura chiyangu anditika. Yes, through company yake inzi Pinnacle as well as their subsidiary inonzi Jetmaster, because mukaenda ku deeds office anditika they own 514 hectares of land in Stoneridge, and the title deed number acho kunoda ma verifications anditika, because this is public information, anyone can walk in and get my title deed numbers and rokutaura, and it's 2808 of 2015 anditika. So 2808 of 2015 ndo title deed number awo 514 hectares dautumbate ipapo and but now zvakazoitikawo ndezvekuti land iyoyo yakazodeclarewa as well, wakaita dirira wakaita nehurumende, vaita dirira wakaita nehurumende, they were compensated in land value ye $40 million vachizopuwa land kuti ana Borodeo wogati Kroyu uchienda zvakadaro uku. That's why muchiona kuti even Kroyu kune madrama anachiyangwa futi ikokoko nekambani yawo yePinnacle iyoyi. So mama problems akainheritwa kubva kuStoneridge anditi dauti munzwise kwatikubva tiri kuenda anditi. Then the second owner muStoneridge imomo now Ada, and Ada, this is a government agency as well, and title deed number is 2675/95. There are 1995 and according to that deed they own 40 hectares of Stoneridge. And which part of Stoneridge now ndo iri kunzi Nyarugu estate iri kuenda kunonzi ku phase 1 Stoneridge A, and zviri kumakotsi futi zvinezvi, and this is information you can publicly verify as well. Then the third owner are related kuhurumende muStoneridge zvekare iNational Employment Council, pasina kuzojekeswa ndepekuti ineki ipi yacho yebusiness here yeindustry here yefarming here what no, it's that one now is public information, and coverage yehectrade yawo now haina kutaurwa futi in atoti ma NDA and it's not disclosed, and but now ndo vanhu vane ma demolitions akaitwa February because Stoneridge gore rinori yapwanywa kairi
muna February yakapwanywa Stoneridge vanhu vakaipwanya vakanga vari veneki vachiti mimi pamavaka pakapwanywa dzimba 56 dzia anditi pachinzi pamavaka ipapo pada kuiswa industrial park and this industrial park iyoyi now yenge iri muprogram yakanga yaitwa nepartnership neNEC so ndo pakazochibuda kumakotsi nawo kuti land iyoyo ine dzimba dzakapwanywa muna February 2026 uno land iyoyo inoonekwa neNEC. I want you to see what is happening here anditika then the third owner now aita noise muChina anonzi Xingfeng Li anditika according to the deed raakambozama kuclaima akanodefeatwa futi ku high court and stuff it's a deed 632 of 1990 anditika and this one is registered as subdivision A of Nyarugu farm and ndo pari kuzopinda madrama because iland iri kuoverlapa ndofunga mambonzo kandichitaura kuti ada ine land iri Nyarugu farm then maakunzwa kuti Xingfeng Li Nyarugu farm then Pinnacle Holdings through Jetmaster Nyarugu farm. I want you to pay attention to what is happening here. So tane 3 vanhu vane ownership yeland iri kuoverlap anditika then kochi we are the fourth player anditika and this fourth player unfortunately haana mapepa ainawo anditika cooperative yemawovet inonzi Takunda Freedom Fighters anditika so ava nawo vari mukatarisa court cases aripo avari kuendeswa kucourt vaendeswa nema-owners almost ASI anditika vari kuti land yakadeclarewa state land in 2006 that's why they moved in vakanoclaima land iyoyo anditika so vaclaima land iyoyo havanana title deed havanana certificate of compliance havanana shaina changuri maovet anditi so maovet aya now you see kuti why vachizokwanisa kuwana simba rekuissue mastens aya we'll get there anditika but they are a key player now because according to my documents aripo now they own or they have control over 113 hectares of land ndo kwabva kwatanga kupwanywa ani muri kuona so unfortunately havana mapepa vaina varongoshandisa kuti no tiri maoveti tiri vana vevo anditika but now for you to understand where this Stoneridge drama is coming from you need to read a summary of the Uchena report land commission report unfortunately haisati yapublishwa the full report right now but now mukaenda paVeritas now it's there that information as well the summary of what they discovered muHarare chete now we have over 150 plus housing cooperatives are linked to war veterans. This is something very interesting. Now, kanataka kuchienda now kupati andauda kubata now the political side of things now yes Stoneridge. You will see kuti now kune vanhu vakatombozama kuclaima Stoneridge before war veterans we Takunda Freedom Fighters. Kune group rema veterans as well one housing cooperative yao vanonzi Pungwe Chimurenga housing cooperative. Those were the first kana ndichida kudedza nezita ravo chacharo the settlers. They tried to invade this area in 2003 and vakazopa zvakaitika ndezvakaitika ipapapo nekuzoti vakashayiwa political support yaifunga kuti vanayo vanhu vepungwe avo vachibva vapushwa kuburitswa muStoneridge bva vanosara vari kuIstone so vanhu vari kuiCourt nekuIstone vari kufola under Pungwe Chimurenga housing cooperative kutori nemadrama ako ega ikokoko ani muri kuona then another cooperative is where we are involved muStoneridge very much and muchinobata kuarea yekunana Hopley Park kuyakwe anditika group rinonzi Dare rechimurenga vane Dare rechimurenga housing cooperative anditika ava vakatombotraya kuinvada Stoneridge zvekare muna 2014 2015 vakazopushwa anditika ayanga ari maintainer wars manje ema veterans nepachimusangano anditi vakazosundirwa muHopley mukatarisa kuti right now those are the very same people who are issuing out stands muHopley nekunana Southlands ani muri kuona so I want you to understand the complications dziripo kuti vari registered chachao tine 4 vane matitle deed anditika atori publicly available then tine mawo veterans ari kungoya nemhasuru rekuti chitiri magandanga and stuff we have got 3 players in that area as well so pazochiita noise now narrative iri kupushwa anditika ndeyekuti muChina tokudzingwa nemuChina but ndo narrative inokwanisa kuitika kupublic but there is more at play here if you understand what is happening kuStoneridge because mukatarisa kuti muChina iyeye akatomboendeswa futi kucourt anditika nemagovernment agencies achinzi wapinda muland yedu mukuzonotariswa kwamatitle deeds ari kuoverlap then yakabva azonzi no iwe muChina iwewe nauka pauri kuclaima area iyi haisi area yako but now area yaari kuclaima it was never made public and what also is very interesting in this case yemuChina uyu as well
kutengeserwa kwakaita kuti akatengeserwa neministry yepi, it's not public information. And kuti transfer of ownership yakaitwa rini. Yes, yakatoitwa itori pamapepa aripo asimborimbikirwa muchaino aripo, but now pane ma-NDA aripo. Anditi apakwanise kudisclose kuti ndiani. Zvakafamba sei akatengeserwa nemari rini and stuff. But now to understand the whole area now, you need to make reference now mukaenda pama public court documents as well. This is reference as well. It could surveyor general diagram. It registered the title deed 768-1940. Then the second one now is registered under title deed 326 of 1930. Tasaimono kwata kwenda 1930 kungwena roads Stoneridge yaitoniza futi kubira ipapo. Anungurugona. Then kuti ananya rugu wakazoya sei na hombo ya papa. That area iri dark zvekare is publicly available as well. Kuti title deed rawo racho runyatso cover papi ne papi, but 50 square kilometers of land, that's big size of land. And it so from there obviously varikutoona zviri kutoitika pattern yacho atona kuti no aufana kutambira kuStoneridge kana uri munhu ari kuita ma investments ako. And it obviously kune vanhu kuti vakanga watopinda mazviro vasingaziye, but this is the true picture now. This is the due diligence you were supposed to have done. And it usati vapinda mazviri vakapinda vachiziva aiwa I can't answer for them because they knew exactly what they were doing. And it so tauda kupinda kusaidi rine vakapinda vachiziva. And it the political side of things now, kuti munzwisise drama rekuStoneridge kuti rachikura papi, you need to go back to 2023. 2023 hurumende yedu yakaita inonzi the delimitation process yavakagadzira ma-constituents manyuwani. Obviously there were contestations around that process because painzi pane ma-allegations kana ma-accusations yekuti ZANU-PF yaida kudiluta anditika vote ye opposition vachida kuti vawane kutorawo ma-constituents, so vakagadzira ma-constituents. So Stoneridge used to fall under Harare South. And it so yakabva yadividwa into 3 now. Harare South yai yakabva yati Churu Farm, vayati Harare South in general, vayati Unyani. So area irokupwanywa inoende Unyani. But now I want you to pay attention to this now. This is where it gets sensitive now. This is unsafe lands. And it mukachita sakuti who was MP of Harare South in 2018? It was Tongai Mnangagwa. Tongai Mnangagwa mwana wa president practically, because baba wake vanonzi David Mnangagwa mukoma name ningina na president. So president did wa Tongai. And Murgona, he was MP 2018 there. Then pakachitwa delimitation yo pachigadzirwa Churu constituency, pachigadzirwa Harare South iri yega, Unyani yakazvimirira yega iri kuzobata iwo vana Stoneridge and stuff. And it Tongai Mnangagwa ndiye akabva aitwa city iroro. And 2023 paitwa delimitation process iyo tichizonopinda ma-election ndiye atori MP up to now. This is where it gets interesting now, because vanhu vakazotenga now paiwanika kusimbiswa ikako kuti no zvinhu zvitori futi nemwana wa president. And murikuona. So kwakaita backing yema veterans and stuff, then papaita futi political mobilization, because ma veterans kwatasoti roya ma veterans mu Harare ndeyei. I said development. Ma veterans mu Harare roya onde kumobilize ma votes. So ndosaka mchora kuti maperi ebeni ese ari surrounding Harare ese anotongwa nema veterans. That's why mchona we have got over 150 registered war veterans associations ane zvichekuita futi nema cooperative iyaya. So this is where it gets interesting now. Politics, this is where it gets political now. Now mukachita kuti now MP Mnangagwa and mukachita sakuti he was heavily involved, even up to now he's still heavily involved. Mukupa assurance yekuti Stoneridge zvinhu zvicharegularizwa zvichaitwa order. Because mukata sakuti he is the one who built Stoneridge Health Center, and then that vocational training center is where ku Stoneridge as well. So even from development projects, and he is heavily involved there. Panama schools as well in there. You know, he has done good things. Can talk to us development church? No, he has done well for Stoneridge. And but now where it gets more interesting now, I want you to go back to 2023 elections. Mukaenda pa 2023 elections now, there was a rally, a mega star rally that was done in Stoneridge. Yakaitwa pa mega service station. And that service station, yo pakaitwa 40,000 people attended. And mukazozvita pa 40,000 vaka-attenda ipapo now, 37,000 voted for my elections ipapo, and they voted for Tongai Mnangagwa to be MP. But here is what is very interesting about that one. Rally yepa mega service station yo yeku Stoneridge yo. The guest of honor there was Vice President Chiwenga.
and murkuona. Then he addressed the people as well. Nenyaya idzo wakatodza addressa dzekuregularizwa Stoneridge. Then MP Tongai Munangagwa mavideo yakazara futi mukatono matsvaga aripo anditika where he was addressing people there anditika vakati zvoniwo tiri kugadzisa zvinhu kuti murecognizwe muito zvekuti mubhadharawo maretsi enyu mugowanawo matitle deeds and stuff. So from that rally ya 2023 iyoyo yekuti the vice president is there. Animona MP varipo vauya kuzoendoswa na vice president, vanhu vauya neuwandu hwavo because mukataura population yemuStoneridge now it's estimated to be 45 to 50,000 people but 37,000 people ndo vakavhota. Vanhu ivavo they voted for ZANU-PF. So voter mobilization yakaitwa neTakunda freedom fighters nanapungwe nanadare rechimurenga stuff war veteran cooperatives ese ari involved munyaya dzeStoneridge zvakavapa simba because vaka deliver what they were asked to deliver. But now what happened now after that now ndo pakachitanga now atoti mass sales because kwakatanga kuadvertisika now because vanongonzi do president vice president vakauya vakasimbisa diri ende mwana wa president futi ari mudiri so vanhu vakatanga kutenga nekutengeserana ani murikuona ende paitengeserana pacho vamwe vacho aencroacha mulendi yoye ada vachipinda mulendi yanapinako yoyo vachipinda mulendi yeneke safu yanga yango manjake up to today. And Murwana. So if you look at that picture now, Stoneridge is not a safe place to invest right now. Obviously, the government is going to intervene, but as of today, the 4th of June, the government has not issued any public press or any announcement as of yet. And it apana chiripa. But pakapukani wa mwana February, it took the president to intervene. Bozindo akavawapa a directive, and we saw Minister Garwe vachivauya kuti no vanhu ava vanga waka mulendi yeneki. He is the one who gave us this information yekuti NEC ine ownership zvekare. This is public information as well, and ndo munhu wekutanga kuconfirma kuti lendi iyo ndeyeneki. No one knew kuti NEC ine ownership yeStoneridge as well. So mukachizvitarisa nawo kuti panhau yekuti matitle deed anozoverlapa sei maboundaries ari kuestablishwa mutitle deed. Maybe pane inonzi superstition anditika yekuti pane imwe title deed rikunalefa nerimwe, but that information is not be made public and matitle deeds records ana ku-update to that regard as well. So zvinova zvaramba zviita kuti vanhu vari kudetsanana migano, and nawo yemigano semaZimbabweans we know nawo yemigano ine rufu ani muri kuona. Then tochitarisa now the role of war veterans mu area idzodzo is very complicated because vanhu they don't operate by the book. Mukatasa kuti 2023 the vice president vachiwenga vakafamba neprogram anditika yavaita deregistering war veterans associations iyaya, because war veterans aya nawo paakaona tapuwa simba rekuti vari kutoka mobilize vanhu maelections win wanditi obviously vari kuti takatora land yekuti tishandise. Mukatasa kuti imwe land yacho yakatorwa yainzi land yefarming, especially Stoneridge ine maareas akatorwa iye amazoti phase 1 nephase 2 yeStoneridge aya paakatorwa war veterans aya vaiti toda kurima. And then they started now selling kuma developers now atiri kuti land barons. So pakaonekwa kuti ndo uori umwe wakuitika ipapa now zvakatostora hurumende kupindira, and the one who was leading that program yekuinvestigate nekuita deregister housing cooperative nema-associations veterans was the vice president himself. So you see how complicated it is now. Zvinhu zviri kuitika zviri heavily political, and it will only take a political solution. Hakuna zvekunzi Harare City Council kana Ministry of Local Government ichazodai. No, it will take a political solution, because one way or the other land you they know kuti land yavari haisi yavo, and vanhu vari mumomo vakapinda vachiziva they know kuti this is contested land and land ine matitle deeds. So panenge pane nyaya nawo pandiri kuti zvinozotora a political settlement, zvinototora politicians because they know this drama, and ndo vakapa futi assurance kuvanhu, because mukaona ime muri ene legal settlement potouya vice president of the country and achiendosa candidate in that area pototaurwa futi zvekusimbisana izvozvo iwo mwoyo wako unozorora kuti no dhiri rakapera masports akachena ani muri kuona. But now land ownership muZimbabwe now sezvandakambotaura kuti aina kutanga kunetsa nhasi kubvira varungu vasati vatombopinda muno mutainetsana nawo yemigano iyoyi, varungu vachiuya zvawese now taapanapa now pazera redu rino richakunetsa iland ownership. So kuri kunzi inini hangu hurumende yabvunza advice yangu kuti
imbotipo advice with how should we proceed in now the land in Zimbabwe. I think it's not a process yakafana yakaitwa pa land reform. Land reform yaifocus nekupa vanhu minda ma-A1 yanditi kana ma-A2 atoti minda murefu aya. I think we also need that process as well yekuti yakupiwawo vanhu ma-residential states because now demand yeland yakura and mukatasaura chiri kuzofosa vanhu kuti vaende kunotenga kuma-cooperative uku nekunoita maland yaye nhanho yemaovhitrends haisi nyaya yekuti vanoda musangano stereki no inhau yekuti land iyoyo ndokwarikwanisa kutoiwana so kune mwe munhu ari kuti no pandozopwanyirwa pacho ipapo at least ndambogara because mukatasaura kuti kuStoneridge vanhu vari kunyanya kuchema kuti tine ma9 years aya vanyowani vanhu vaya kuStoneridge kune vanhu vakutokoloka ma20 years vachigara muStoneridge area mwemwe ani muri kuona and vanhu ivavo havaisabhadhara rendi vaisambobhadhara marents so I have been listening to a lot of interviews akaitwa ma-residents imomumo. I think I have done for 4 media houses now. Ndida kutira kuwano a pattern iripo. Pane one chinhu chiri clear. They knew that they are illegal there. Everyone they knew they were illegal. Area yoyo. But they also begged on politics. Kuti no tinema politicians akatisimbisa diri rakapera. That's why murikona kuti tinema veterans ere chichi language dzisedzi kutaura kuti everyone knew kuti havana paperwork of that area. So zvinosiyana nevanhu kuti kana tichiinvesta muland tinoinvesta how anditi apinda achiziva aiwa uyu ake haana vaanochema naye because akapinda achiziva but ava vazotengeserwa nekuti vakutonzi dhiri rakapera ende kuna vakanyeperwa kuti compliance yakutofamba and stuff and uchirakidzwa mavhidhiyo yayaya vakuru vanorema muhurumende vachisimbisa obviously unotodyira kuti dhiri rakapera ani muri kuona so we'll just wait and see what will happen kune issue yeStoneridge but it's very complicated but zvinotidzorera kunyaya yedu futi yekumashure kuti land ownership muZimbabwe even ma-government agencies acho anenge achirwisana panyaya yeland ani muri kuona because mukataura kuti ma-agencies mangane hurumende ari involved muStoneridge we are talking of 2 you'll be surprised kuti kunozoya futi another player there in the Stoneridge area yoyo so it's very complicated but kune munhu ada kutengawo mastands zvake hakuna kwaunotenga stand yemuHarare iwewe wonzi uri kubhadhara 1.5 kana $2,000 no iwo usikuzvonongochitiswa swit so mukachitarisa nawo kuti dzimwe areas dzekuti we should expect this kind of drama as well kuri kutongwana nadare rechimurenga kuna na Hope Southlands uko anditika nekuarea yekupungwe uko ndoko waterfalls retreat iStone iCourt area iyoyi kune madrama futi akazvimireko kuboza hakuna nabepa ririko ndezvenhano ani muri kuona vari kungosimbisana kuti no chini chichi chine vakuru but hakuna paperwork iriko so that's why I keep saying it will take a political solution hapatombodi bureaucracy apa hapatombodi unzi government level no pari kungoda a political statement from a powerful somebody anongomisa zvinhu izvozvo vanopuwa paperwork yavo vanogarawo zvakanaka anditi kana zvese zvaitwa zvapera anditika idzi pfungwa dzangu anditika tichakontinya kune vangu vari kutera tenda series yedu I think we are left with the 2 videos now anditika mwari wakuitirei zvakanaka God bless you.